Vadikani, mfaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero apa patinotora vanhu vemazera akasiyana-siyana vanofamba mundima dzakasiyana-siyana vachiita mabasa akasiyana-siyana zvikuru sei ari ematarenda nekukwanisa kwavo. Tiri kurakidzawo nyika pasi rose kuti aiwa kuZimbabwe tinavo, asi hatigona kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutaudzana pasi rose nedande mutande zvinoendeka. My Samba Show is powered by Dande Mutande. Musha watigere uno tinopiwa neveWamambo Space Creations. Saka taakupinda muchirongwa chedu. Wakadii hako mwanangu? Tinofara makadii mama? Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Kwabviwa kwakanaka. Aiwa, tinokutendai. Mukaona takudaidzai munenge matizunza mundima dzemabasa idzi. Ehe, ndinoda kutanga kuti uzvisume kunyika kuti unonzani. Saka kana uine zita remadunhurirwa unotiudza, kana rako chairo chairo unobva wangotiudza pamukana iwowo. Okay. Zita rangu rekuzvarwa ndonzi Michael Machiona. Zita rangu rebasa ndonzi Nice Boom. Yeah. Ndizvozvo. Unobva kupi? Okay, Nice Boom mukomana akazvarwa kuBhindura, kunonzi kuKaranda Hospital ndokumusha kwedu. Kwandabva izvezvi kuchitungwiza. kuHarare, kuguta guru reHarare. Kuchitungwiza kunoitika zvinhu zvakawanda. Vanhu vazhinji vapinda mundima dzakawanda-wanda. Ndinofunga kuti vanhu vekuchitungwiza vakawanda vanokurudzirana, vanodzidzisana, vanodanana nekuti matarenda akawanda hongu arimo zvawo mukati menyika yedu. Asi tiri kuona mazhinji achibva nedivi rekuchitungwiza uku. Musha mukuru. Musha mukuru chaiwo. Kwana chaminuka kako. Kwaitika mapipi, saka mapipi anoramba achingoitika nai. Iwewe basa rako nderei? Ndikakubvunza kuti unoshandei? Okay. Basa rangu ini randoshanda ndobata zvakati wandei. Ndiri artist wemusic. Ndiri director, ndinonyora mascript. Ndinoedita mafilm. I think ndo zvandinonyanya kumira nazvo izvo. Une zvipo zvako zvakaberekana. Tinoziva kuti kana wawana ropafadzo unogona kuita zvakawanda zvekuti tikabwereka izwi rechirungu tinoti uyu munhu uyu anoita multitasking. Izvi achiita. Ehe, ndanzwa uchiti uri kumumhanzi. Unoimba here? Ya, kumumhanzi ndinoimba. Zvokutoendawo kunomira pamastage nokuitawo manhingi maalbum, kana kuti unobetseredza vanenge vachiita izvozvo? Ya, zvandinoita inini ndiri music ndaimbokudhara ndiri serious nemusic kuti ndaitomboendawo kumashow. But nekuda kwekuti kana une zvipo zvakawanda ukada kushandisa zvipo zvese kawani hauna tsuro yaunobata. So music ndakuita zvekungoimbira mumamovie atinoita. Ndaimbira mumamovie ndongoisa pamovie zvopera zvakadaro. Dzimwe nguva ndinongoimbawo zvekungonakidzwawo, not zvekubva ndaita maalbum. But music yangu wakawanda vanotoida nekuifarira. But unoimba musambo ipi? Ndinoimba inonzi Afropop kana inonzi Kizomba music. Kizomba? Aiwa, makorokoto. Zvinongoenda mazita acho achiwanda zvichidini, asi zvese zvakangonaka izvozvo. Ndiri kuona kuti uchiri wezera rechidiki. Saka pakudzidzisa vanhu apa kwaunoita, nekuti kana uchinyora iwo atinoti mascript nezvimwe zvakadaro, uchidini, unoita semudzidzisi. Hazvinetse here kuteererwa? Vanhu vanoteerera here? Nokuti kana uchinyora uchiita zvemamovies, vanhu vanofanira kuti kana apiwa nzvimbo yake kuti iwewe ndiwe uchaita samambo, iwewe ndo uchaita sababa, vanhu vanozvigashira here kwauri? Kana kuti vanhu vanotokudza kuti inini ndingatoda kuti ndiite maimufundisi, vanosarudza vega here? Kana kuti iwewe neruzivo rwako, kana tichiita iyo inonzi cast, unoona kuti anokwana papi? Ya, chinoitika paipai ndechekuti inini ndiri munhu wekuti pandakatanga zvefilming ndakatanga ndine vanhu vandakatora kunzvimbo dzakasiyana-siyana, uye vamwe vacho vanhu vandaigara navo munharaunda mandanga ndiri. So vanhu vekuti takavadzidzisa acting vasati vakuziva chinonzi acting, kutanga kuti 1 kusvika vakuziva acting.
so vazhinji vacho vandinawo izvezvi vamwe vacho vanoteerera, and then vamwewo pazori nevamwe vanozotiwo kana vakuzikanwa vanozokurawo vozotanga zvavo nekuti vanenge vasingabhilivhe mandiri. Ndizvo zvasi chakatanga ndo chikuru. Munhu akakubatsira kunyange ari mudiki kunyange ari chii, hanzi mudzimu weshiri uri mudendere, iko kuyekwa zvakatangira ndokwazvinofanira zvinge zvichiita. Ndinombotarisa tumutambo twako, ndombotarisa kumutambo twako, saka ndoziva kuti kune vamwe vanongoudzwa kuti nhasi imimi ndima amai, asi nyaya yedu yakati yakati, asi iwo wataura zvekuti unonyora script. Sei zvakakosha kuti kana tichinge tichigadzira kamutambo kana tichigadzira filumu kana chimwe chinhu chakadaro pange paine unyorwa? Chakakoshera kunyora zvinokupai kuti muite zvinhu zvakarongeka, cause mukaita zviya zvekuti mangosvika panzvimbo, mangosangana panzvimbo ngoti ngatitange, iwe uchange uri mai, iwe uchange uri baba, ngatichitoactei, zvamuchataura ipapo dzimwe nguva mumwe achataura zvisingaite kuti vanhu vakuru vaone, because kwatinobva isusu kwakasiyana, mumwe haanyare mumwe anonyara. Saka zvikanyorwa pasi zvakuita kuti tanyora zvinhu zvekuti even vana naamai nanababa vanokwanisawo kuona takagara pasi semhuri. Asi tikangoita zvinhu zvisina kunyorwa pasi, mumwe nemumwe achaita zvake, ende firimu racho parinobuda rinogona kuenda nekuti togona kutanga tichiona vanhu vachibika sadza wozogumara vanhu vakurwa, but chavari kurira chacho hatisi kuziva kuti vari kurwirei. Saka zvikanyorwa pasi kunzi pachange pana mai avo vachatanga vachitambudzika, vazobva mukutambudzika vachazotengawo mota dzavo, mabhizinesi achazokura, vanhu vanenge vaona nzira yakafamba naro kusvika tasvika kwariri kuenda nekuti zvakanyorwa pasi. Asi kana zvisina kunyorwa tinongoita chero zvatafunga, uye vachazoonawo vachazongofungidzira. Izvozvo chaizvo mashoko makukutu kuti zvinhu zvinonyorwa zvine muhwezva, zvine muhwezva. Munoziva kuti apa akadai, apa akadai. Kunyange mumwe, ngatimboti pamwe muri kuita makawanda, muri 5 3, mumwe anogona kuwana chamubata kana kuti ashanya afamba. Kana muine hunyorwa munogona kutsvaga mumwe kuti chimirapa chizviita. Ipfungwa yakanaka, ndo pfungwa yebasa, ndo inofambirana naye. Zvinhu zvese zvinoda kunyorwa pasi, nekuti nezuro kana mukange muchiita mutambo wenyu nezuro, kana zvisina kunyorwa, mumwe anobva ataura kuti pano tiri kuita rungano rwakatsi nagudo, mangwana akangana kuti yanga iri katsi, mazomunzwa kuti aiwa ndiye hamba namvuu, atozvikanganwa. Saka izvozvo zvamunoita tinozvitenda. Wakazviendera kuchikoro here kana kuti itarenda? Inini handina hangu kuzviendera kuchikoro, asi ndofunga vanhu vachizvarwa kana kuti vachisikwa, tinosikwa takapfumbata zvipo. Inini ndiri munhu wekuti ndakangokurawo ndichingofarira entertainment, but chandanyanya inini music, but nekukurawo kwandakazoita ndichizotraya zvemitambo yemafilmu, ndakazotoona kuti uku ndokwandiri kune simba rako. But zvekutoti even kuchikoro kuti ndaitoisawo zve-entertainment kana chii, ndisingatombofungidziro ndo zvandinazvo, but ndakazotoshamisika vanhu vachinditambira nekundida zvakanyanya. So ndisina kuenda kuchikoro, vakatoenda kuchikoro vanotouyawo kwandiri vachibvunza zvinhu kwandiri kuti ko iwewe unozviita sei, apo wakapaita sei. Asi ndatori neshungu yekuzoenderawo kuchikoro, asi ndakazotozoona kuti ndiri kutogona kutodarika wakazviendera kuchikoro. Mashoko akanaka ekurudziro. Pada kunze uku kune vamwe vari kuzeza kuti ina handina kuzviendera kuchikoro izvi, ina handina. Kune uchenjeri hwaunopiwa naMwari naNyadenga, kune zvipo zviriko. Kana mukange mabatana nevamwe vanenge vachizviita, kunyange waamundima yacho uchida kuzoenda kuchikoro, unogona kuwedzera zvako. Asi ndinokutenda nekuti ndima yako tiri kuiona iri kufamba zvakanaka chaizvo. Ndakanyanyotarisa twakaita tumadhirama twakaita tupfupfu. Une filimu here hombe yawakaita yekuti vanhu vanogona kugara kana 45 minutes kana awa, kana kuti ndiwo zvidimbu izvozvo zvekusekesa vanhu? Inini ndine mafilimu akawandisa. Nemafilimu akawandisa. Ndaimboita zvezvidimbu izvozvo. But nekuda kwekuti zvidimbu mazuva ano zvawandirwa, because munhu wese
akangoona foni yake akangoona foni like akutongoshutawo. Saka at the end munogumara magroup makawandisa muri kuita chinhu one. So kudhara ndaiti ndikaita zvidimbu ndoita mafilm yaya ma1 hour maepisodes. So mafilm ndine mahombe ndine akawandisa, ndine mafilm ma1 hour akatomboita ma4 million views. Makurukoto. Saka kozoita mamwe rimwe randakamboita rainzi Python Queens. Film iri takariita rikaonekwa nevanhu vatori kunze kwenyika, like mamwe maNigerian akazotosvika pakuuya muZimbabwe kuti vanenge vada kushanda neisododi. So zvinhu zvakatondi ndozvakazondichinja kuti ndibve kumacomedy andaimboita ndimbofocusa nemamovie, because ndakaona kuti muZimbabwe vanhu vari kuita mamovie akati kurei ekuti vanhu vanogara pasi vachiona vashoma than vari kuita tumashort right. So pandakaita that movie rakaonekwa kunze vanhu vachiuya vachida kuzoshanda neni, ndakatoona kuti but uku hakuna vanhu ko, rega tumhanye takadaro. Pandakaona vanhu mhuri yeZimbabwe yakabva yatitambira because kwanga kusina vanhu vakawanda vari kunyanya kuita zvakadaro pasocial media. Uri chikomana chakangwara, vanhu vakawanda tikatora pfungwa idzodzi tinochenjera. Handiti muri kuona kuti ari kuti akatanga achiita zvenyambo, achiita tumutambo tunenge tumadhirama tudiki, asi azoona kuti kwawandirwa akabva aita kumwe. Ndozvatiri kukurudzira pane chino chirongwa kuti zvamuri kuita hazvina kuwandirwa here? Hazvina kuwandirwa here? Tinoona kana kuti vanhu vachitengesa kana madomasi, ndoziva kana tichienda kwaMutare munofamba makiromita nemakiromita munhu wese achitengesa madomasi. Saka zuva rimwe haugone kutengerwa. Saka zvinoda kupota uchidauka kuona kuti kumadomasi kwawandirwa, kuhanyanisi hanyanisi dzawandirwa, kuchakati uchichinja uchiita izvozvo sekusandura kwaunoita. Ndinokukorokodza zvikuru. Pane yandakamboona dzandinoda kukubvunza kuti tipinde madziri kuti pfungwa dzacho nedzidziso iri pasi zvinenge dzauya sei. Pane imwe inonzi ko maimufundisi mapindwa nei, vanga vaita sei maimufundisi? Kutaura chokwadi mama, iri ramuri kundibvunza ndichatorizive. Alright. Inini ndariziva, chirega ndikufungise. Maimufundisi vakanga vapiwa lift nemutendi, vakatangisa kupopota kuti mambodi kuti takurira kuchechi. Vaiziva? Ndafuna muna zvinoitika mama. Inini so far macomedy andakaita kana kuti maprojects andakaita kubva pandakatanga muna 2018 ndakagadzira zvinhu 1600. Zvakawanda. So pane zvimwe zvekuti isusu setimu reNice Boom mandiri taigona kushuta zvakangowanda. Taigona kushuta kana zvinhu kana kuti 20 per day, tobva tazviuploada kana kuti pa3 days zvapera kutoupload. Saka zvimwe zvacho zvaiva zviri zvingotora mari zvekuti tinongoshuta zvazvangoposta hatinei nazvo. Ndizvozvo. But kuzotuzozvibatanidza, but chandinoziva inini mamovie aya like maepisodes andakaita ese aya ndichimaziva kuti iri. Saka ngatiendei ikoko nokuti ndakaona zvakawanda zvidimbu pada izvozvo pamwe ungange wazvikanganwa asi wazvitsanangura zvakanyanya. Ndinoziva kuti kunyange munhu uri mubasa rako pane zvimwe zvakakufadza, pane zvimwe zvakakunakidza pada nechikonzero chekuti vanhu vakawanda vakateera kana kuti zvakapa dzidziso. Imbondipa chakanyanya kufadza mubasa rako, imwe movie yakakufadza iwewe sedunga munhu. Chekutanga ndingati ndogona kuti rekutanga handingati rakanyanya kundifadza stereki, asi rakandibvisa pandanga ndiri rikandisa pandanga pamwewo pamusoro. Rinonzi Python Queens. I think Python Queens handiti ranga riri movie revanhu vainamata but vairwiswa nevanhu vamwe vanga vane maspirits emusango. But movie iri ranga rine art yakanyanya because takasonisa zvimaataya zvenyoka zvechii. So ranga rine tikanohaya nyoka tikatora zvinhu zvainyanyodiwa zvevanhu vakanga vakaromba paitobuditswa riu nyoka shato nechii. So art randakashandisa ipapo ndo rakanodena uku kuNigeria. Then vakanakirwa nekutoti munhu aitobata nyoka achikanda uko achidi. Saka vakanakirwa neart ranga riri papo
kusvika vazotouya kuinbox kuti tikumbofanira kumboita something. So iroro rakandibvisawo paimwe level rikandiisa paimwe rakanatsa homwe. Then movie randinoti iri ndorifarira I think rainzi The Three Witches. The Three Witches rari movie revanhu zvezvo zvekuti unenge mwana anenge atambura zvakanyanya but auda kuita mari but obva sacrifice mai vake patanga kuuraya dzinza rake kusvika dzinza raparara iye asara ari 1. So movie rororo takariita tichiti toda kubudisa season 1 chete but nekuda kwedemand yevanhu rakazonetsa zvokuti takatozosvika kumaseason 7. So ranga riri big movie and tatiri pa 600,000 subscribers takazofamba kusvika pa 738,000 vanhu vaifollowa. And then ine last year randiri kuita izvo zvinonzi Pfuma yaBaba. I think i big movie because wana movie pa YouTube rinopinda mu 3K inonzi 1K ne 3 minutes rinenge rakasimba chaizvo. Then ine rinonzi The Blue Eggs mamovie acho akawanda. The Blue Eggs ranga riri reculture ranga ringori movie reculture revanhu vakapfeka nhembe but rakaenda viral. I think rakasumudza maactors akawanda. Ndizvozvo chaizvo ndiri kuona kuti makaita zvinhu zvakawanda. Zvinhu zvacho izvi zvinongouya zvega here kana kuti mubasa iroriri unotofanira kutotsvaga yatingati pachirungu research, tsvakiridzo, uongororo, nekuti kana uchiita nyaya dzinenge dzenyika dzimu, nyaya dzinenge dzevaroyi, nyaya dzinenge zvezvipuka zvemusango, haisi kungoti wakagara ipapa kana patakagara panotongotangisa kunyora. Tinofanira kutanga tatotsvakiridza kuti kana iri shato toiwana ipi, inoruma here, tinozopedza here kuita zvinhu zvedu tisina kuita tsaona, inozvifambisa sei? Okay, zvinoitika kwandiri handiri inini dzimwe nguva ndiri munhu wekuti ndinotarisa situation iripo zvakafanira toda kubuditsa mamovie. Inini ndinoita zvezvo handizozivi chinoitika but I think pane pfungwa dzinouya usina wadzirota here kana kuti dzangouya. Handitoroti but ndine pfungwa dzinouya zvezvo zvakakuti ndakagara ndinoona kutanga kutoudza munhu nyaya ndichitonga ndikukudza nyaya but vamwe vandinoswera nawo kana kuti vandinogara nawo padhuze vandoziva kuti kana mukomana akangotanga kukudza nyaya achiti ndine firimu randikufunga pandikufunga kuti ndakadai mumwe anenge ane peni anogona kutotanga kutonyora because dzimwe nguva zvakafanana nemunhu anenge achiprofita kuti dzimwe nguva unogona uchiprofita zvinhu but zvawaprofita inini zvandatokudza nguva ndichiti ndikufunga firimu handichatozviziva ukazondibvunza handichazviziva but kana wazvinyora pasi ukandipa bepa rere ndakuzviziva. So zvinozoti ndikafunga musoro wenyaya ndinozotanga futi kuzobuilda wega but chakakosha ndechekuti pane ndinogona kufunga musoro wenyaya kuti pachange paine mwana achaenda kana kunochera ngoda obva azosangana nezvakadai ndobva ndatanga kubuilda from there. And then dzimwewo nguva ndinogona kungorota zvezvokuti unongorota muchitonge muri kuona firimu patv but firimu raiya unenge usati wamboriona but unogona kugona kapati kadiki zvezvokuti kuhopeka kungenzwise sekuti unoona ngorota kana kuti riri firimu revanhu vari kutumwa kana kuhondo vadededede but paunomuka unoti but firimu ndakamboriona here wobva utoona kuti handina kuriona ifirimu rana ndichipiwa wobva wazobuilda but inini kwandiri kurota kashoma ndinoona urota hangu but noti zvekunyanya dzereke asi chandinogona kuita kupiwa njere dzekugona nekukwanisa kubuilda zvinhu kuti ndikaona musoro wenyaya ndinozobuilda kusvika wakura kuenda. Tinozvitenda izvozvo, tinozvitenda kuna Nyadenga, tinozvitenda kuna Mwari nokuti pfungwa idzodzo handi dzako, ipfungwa dzaunenge uchitopiwa iwe wozovaka chinhu chichienda mberi. Zvino wambotaura kuti iwe kana muchinge muchiita basa iri pamwe unenge uchida kuti chinge chiri chikamu chimwe chete kunge iri episode imwe chete asi pamusoro pekuti vanhu vanenge vachida vaine chidaka wozopedzisira zvazviviri zvazvitatu saka unenge wanyora zvichiita sekusara zvakarembera here nekuti kana uchinge wanyora dzimwe nguva unobva wanyora zvekuti mbuya wacho wabva wazofa. Saka vanhu vachiti vane chidaka kana kuti zvaunonyora unosiya here zvakarembera zviri hanging. Magona kunyasobvunza mubvunzo. Okay, chinoitika pane mamwe mafirimu anozokontinyika kuita mamwe asingatozotopfuririke akafanana nezvakaita paBlue Egg. Blue Egg ranga riri vanhu vakatumwa unotora zai
but zairororo raifana kunzi ndo raizoti kana rapiwa ng'anga yapiwa ndo raichinja kuti mvura izonaya izodii. So vanhu vakafira musango vese anga ari main actors. Akazorarama munhu wani akazosvika nezaya, ndiye munhu akararama. Saka iroro rakanetsa zvokuti vanhu vakati rikondinya, but kuti uchirikondinya ukwanise kurikondinya because main actors akafa, ofuti kana wakuda kutorikondinya wakutomutsa zvipoko, zvive zvako actors zviri zvipoko. Saka ndakangogomara ndaona kuti ayo iri hariito, but pane mamwe mafirimu akafanana ne3 Witches kuti ranga rakatopera because painzi mai vavo kana vafa wozodidi. Saka 3 Witches ndakakwanisa kuzorikondinya pakuti main actor one Dhafu ndiye angafa. Saka ndakaona kuti apa manje kuti titokondinyaka akufanira kutomukira munhu akamuuraya chipoko and then ndochinyora zvimwe zvinoenderera chipoko. Saka iye manje akazoona moto pakuti anga kuramba achisurvive ari chipoko. Ofuti chipoko chinofanira kunge chizoripwa kuti chichipikwe. Saka iye futi tiri ipapo kuti achimira kubuda futi iye ari futi main character iri kudiwa nevanhu futi zvakunetsa. Saka unenge wakuramba uchidelaya story kuti irambe ichienda kuti chipoko chaiye chirambe chichionekwa chiapia kusvika ndoziva kuti isusu tichiri vasikana kwakambenge kuine chipoko chainakidza. Movie yacho yainzi Randall and Hopkirk. Saka shamwari yacho ndo yaiona chete chipoko, vamwe vasingaona achiudzwa zvokuita achiita sei. Saka aingooneka izvozvo. Saka ndofunga ndizvozvo. Asi ndabva ndanzwa kuti ndatarisa zera rako ndikaona nyaya dzauri kunyora idzi dzevanhu vanonoromba, dzeuroyi, dzechii, izvozvo kwawakakurira kana kuti kwawakambobvakachira kana kuti kwawakambogara kwanga kuine here nhoroondo nedzidziso yenyaya idzi? Nokuti inyaya dzepasika dzauri kutaura idzi, hadzisi nyaya dzekuti ndakangozviti ndiri kuunit K ndobva ndangotangisa kunyora kana kuti ndiri zviri kwafamba sei? Okay, chekutanga mama, inini ndiri munhu wekuti ukandiudza nyaya takutoinyora. So inini dzimwe nyaya inyaya dzekuti tinongokura tichinzwa kunzi muraini munomu mune kamwe kachembere kari kupedza vanhu kakadai kazobatirwa zvinhu akazodai akazodai. So inyaya dzekuti tikadzinzwa, inyaya dzekuti ukazogara pasi unoti ati nyaya iyi tikainyora ikatoita firimu ndo zvatiri kutorarama tiri kaizvi. Ava sekuru avazobatwa vachidai tobva totonyora firimu. So inini ndakazosarudza side rekufamba naro because tikatarisa izvezvizvi nyaya dzakazara munomu pakuacta kwedu. Ukasaona munhu achiacta nyaya yekunzi tiri pabarika, kana kuti nyaya yekunzi uyu azobatwa nemurume wemunhu, kana kuti uyu azorowa mutoriro kana kuti azodai. So inyaya dzakuti tikadziona isusu pafirimu tadzijaira, so hapana chinondivhundutsa. But ndakatarisa inini mafirimu like side randakasarudza inini, mafirimu andakazosarudza kuti arikani mhanye nawo, mafirimu ezvinhu zvatiri kukura tichisangana nazvo muupenyu zvisiri zvakawandidzika zvekunzi hazvifaniri kunge zvichibuda izvozvozvo. Ndo zvatiri tichida zvafanana nezvinhu zvekuti tiri kutaura zvekuti ningi akanoromba akadai, but marombero acho asiri futi atajaira kuona everyday, zviri deep zviri pasi zvokuti vanhu vakazoona. Kozi unotaridza kuti madhara akachena ndebvu chaiwo anotofona achiti iyo firimu ramakashuta rinonzi pfuma yenhaka kana yakadii, makarinyora sei? Because zvinhu zvezvi zviri kutoitika kufamily kwedu kuti pfuma yedu yakatorwa yese ikaendana. Saka zvinhu zvekuti ndakazoona kuti mafilimu akadaro anofanira kuti ukatonzwa nyaya dzakadaro dzichitaurwa unodzitora wodzisa paside, and then situation yaitika pane munhu ukaishuta, pane vanhu vakawanda vasangana nesituation iyoyo muupenyu. Vatorerwa pfuma ukatotenga kugara mustreet vadii. So zvinhu zvokuti ndakangozvitora ndikazviti ndakumbofamba neside rekuti zvinhu zvatinosangana nazvo real life yevanhu ndo yatinofanira kushuta tozvisa kuvanhu. Ndiri kuzoona kuti uri kupinda pasi pedziva, uri kunotora zviri pasi pedziva pada zvisingajairike sekutaura kwauri kuita mazuva ano. Kana ukangoti keche apa uchida unotoziva kuti izvi zvichapera so, uyu achazodai uyu achazodai. Asi izvi zvakadai semaitiro auri kuita hapana anogona kufembera, hapana anoziva. Saka ndo zvinopa munhu chidaka chekuda kuramba achiona kuti zvozodii. Saka handizivi manje kuti iwo zvauri kunyora izvi ndiri kuzviona kunge zvinobata
tsika nemagariro edu yatingati pachirungu culture, zvinobata mutsika nemagariro edu zvekuti nzwisiso yacho mukati menyika yeAfrica pada inogona kunzwisisika kupfuura kumwe. Saka unoziva kuti dzimwe nyaya dzedu handizoti papono paita sei, nokuti dzimwe nyaya dzedu ndikainyora muchirungu inini tichitaura nezvetsika nemagariro edu kana nezvii zvaungaitaura izvozvi, pamwe kune mutorwa murungu hazvinyatsoreva chinhu, anenge achiti but why zvakamira sei zvakadini nekuti kana iwo uroyi hwauri kutaura kaho kuchirungu kune uroyi hwakasiyana nehumwe uroyi hwekuno, kune uroyi hwakaipa neuroyi hwakanaka, asi kuno kumusha hakuna uroyi hwakanaka, kana munhu atongonzi muroyi akatoshata. Saka kana uchishandisa ndimi dzimwe dzisiri dzedu, chiringaziva chii chakukwikwidzana nesu, kana uchishandisa ndimi dzisiri dzedu unozviisa here nemutauro wokuti kana vatorwa vanozvikamuchira? Okay, isusu manje zvatinoita manje, chandakaona inini ndechekuti dzimwe nguva isusu tinofanira kungoshandisa zvatinongoita isusu muno muZimbabwe. Because ndakaona vamwe vanhu vanondibvunza kuti kone munodii kuacta muchitaura nechirungu. Zvanofanira kutonzi toda firimu kuNetflix. Ukaacta zvavanoita zvezviya uchida kuratidza kuti une mari, uchifamba nemaLamborghini uchidii, kwavari hazvina basa because vanazvo kudhara. But isusu tikabuditsa art rezvinhu zvatinazvo munomu, ndikarova firimu reculture inini, handiti tichibuda tichimhanyisa tsuro, tichirova tsuro nemuseve, handiti kuvarungu zvinovanakidza because kwavo hazviko, but ukaratidza zvatinazvo kuno vanodzidzawo nekutoona zviri kuitika muAfrica, unotonzwa kuti Africa yakanaka because tiri kuratidza culture yedu isusu yemuAfrica, but tikatedzera zvavanongoita ivo hazvinakidze because ndo zvavanotoita ivo. Ndizvozvo mashoko makukuta uri kutaura. Ndinoimba kuti vadiwa vatariri nevateereri munyatsonzwa kuti tikaburitsa undega hwedu hwekuti ndisu tinozviita zvinhu zvakadai, kunyange vakazoda kuti vaisirwe hatingati masubtitles, kupirikirwa pamafilimu iwaya, kupirikirwa panyaya dzinenge dzichiitika, zvinopinda kunakidza. Zvinhu zvinoitika mazuva ese zvatinoziva mazuva ese hazvinakidzi. Nyaya dzisinganzwisisike ndidzo dzinonakidza. Rega ndikukorokodze nebasa rauri kuita. Ndinokushuvira rombo rakanaka mubasa rako, ramba uchiita basa rako zvakanaka, nokuti tinoziva kuti mangwana ndimi nyika yamangwana. Zvinhu zvese izvozvo zvamuri kutaura muchipikinura pasi apa, vanhu vanenge vachizviita. Ramba uchienda kumberi, ukaona zvawandirwa zvakare woenda nerimwe saidhi, nekuti uri chikomana chakachenjera chiri kujamba jamba, chikambodarika chiri kune rimwe divi chodarika tiri kune rimwe divi. Vadikani, kana toita zvinoendeka, chiringazuva chii chino hachanyanya kukwikwidzana nesu, asi ndine mibvunzo miviri yandinongoda kukubvunza isinei nebasa rako, kuti unofungei pamusoro penyaya yedambudziko remadrugs ratekeshera nyika yese, nekuti nyaya yesocial media unoiona sei? Uku kumwe kwakanaka, uku kumwe kwakashata. Ingopindura muchikoko chenzungu. Okay, nyaya yemadrugs chekutanga ndo iri kutiuraya isusu. Takatarisana nevamwe vanhu futi vari muart yatiri isusu. Dzimwe nguva unogona kuti uri kugona because vamwe vacho tinoshandisa madrugs kuti tiende kumberi, but hapana munhu anokwanisa kuenda kumberi iye akafa. Kana wakafa wakatofa. Ndizvozvo unofanira kushandisa pfungwa dzako dziri straight, dzisina kutanga dzaurayiwa kuti dzizoshanda. Mashoko akanaka. Then chechitu zviri kuitika pasocial media, like sorry mamuchibvunzira ndandichitaura kuti pasocial media tine mativi maviri, kune divi rakanaka nedivi rakaipa. Iwo ungati ine mativi maviri esocial media. Alright, ndinongoti inini chekutanga divi rakanaka resocial media, social media isusu kwatiri zvedu iri kutiitira zvakanaka because ndo iri kutichengeta kusvika patiri panapa. And then divi rakaipa, social media, chakashatira social media izvezvi, ukangooneka kunzi wapamusoro vavengi vako vanowanda nezvimwe zvausina kuita nezvimwe, because like chashatira social media izvezvi vakungozva kuti kusvibisa munhu zita ndokuti iye aende kumusoro. Kana asina kutaura zviri bad about munhu ari pamusoro, iye haakwanisi kuendawo pamusoro. Saka anoda kusveta simba reuya ari pamusoro kuti aonekwe nevanhu aendewo kumberi. So ndo pashatira social media pakuti havachazeze kana kutuka munhu kana kungouya mucomment section yemunhu wongomushora
havanei nazvo vasina mwoyo, because chavakungoda iyo ndechekunzi ataura kana kuti aenda kumusoro, but upenyu hwemumwe wawasvibisa kana kuti waurayira ramangwana rake havasinei nazvo. So ndopashatira social media. Wapindura zvakanaka chaizvo vadikani. Mashoko echenjedzo atiri kupiwa nechikomana kuti aiwa kana wasvibisa mumwe kana wakanganisa mumwe, runako rwako harugari, runako rwako haruna mazuva, runako rwako haruna pundutso, nekuti kudenga kune munhu. Mwari havadi zvinhu izvozvo. Saka ngatishandisei social media yedu murunako nemukukurudzirana. Nyaya yemadrugs ngatiiregedzei zvachose. Hakuna chitunha chinofamba, hakuna chitunha chinoronga, nekuti kana watoita sezvataurwa nemwana pano hausisiri munhu. Aiwa vadikani, chiregai titeerere, nekuti chiringazuva chiya chakwikwidzana nesu zvechokwadi, asi hatigone kupedza kana tisina kutenda zvakare vedande mutande vatipa masaisai iwaye kuti tigone kutandadzana nedande mutande. Vadikani, mazvoona zvaendeka. My Samba Show is powered by dande mutande. Zvakadii kusangana zvakare pane chimwe chikamusvondo rinouya patinenge tichitaura neimwe nyanzvi zvakare iri kufamba nedzimwe ndima. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.